8 March 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema updates manyama andinogara ndakakubatirai pa channel yenyu, channel yemhando yepamusoro, channel yevanhu. Kana uchingotondoona kudai so uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. Nyaya dziri panapa dzakawanda, saka nhasi zvandaita ndangoita zvamajaira zvekuti ndizoya zvandinongoya ndakasanganisa nyaya gango renyaya. Saka kana uchingori muroad gara wabairira seat belt because akujigwe rinopisa tichinge tatotanga kutaura nyaya idzidzi. Kana uchinge uri mumba mune mapete gara watsvaga mutsvairo paside nekuti pese patinotaura nyaya kana mapete anodonha kumadziro. Nyaya yekutanga yandiri kuda kutanga kukupai panapa parikunzi Desperate Mnangagwa regime in secret plan to detect ghost accounts on social media. Vanhu vacho vatotanga kugadzira propaganda dzemhando yepamusoro dzekuti vanozvitenge vanokwanisa kuita something chekuti vada kudictate kuona kuti mapropaganda acho ndapi. Nekuti takada kutarisa social media is something chekuti vanhu vekuZimbabwe vachitori kumashure havana kana any application rine musoro ravakambogadzirawo, but vatoti vada kutsvaga maghosts on as if vane mashares kuTwitter, Facebook or any other platforms dzekuti dzinenge dzichishandiswa nevanhu veZimbabwe pasocial media. But munyaya yacho panapa ndiri kuona kungo nongedzerana kana kuti kungovharana kunenge kuri panapa because panapa parikunzi in a desperate move to monitor and control internal part communication. The Mnangagwa regime is planning to employ new technology to detect and shut down ghost accounts on social media. The convert plan aims to clamp down on the growing issue of fake and anonymous accounts that are believed to be fueling discord within the ZANU-PF ruling party. During the briefing in Harare on Thursday, Patrick Chinamatsa, the party secretary for legal affairs, disclosed that the government had started developing an advanced system to track these ghost accounts, a move he claimed was to critical and safeguarding a party using unity and maintaining discipline among members. We now have technology capable of detecting ghost accounts on social media, Chinamasa announced, signaling a more aggressive approach to monitoring online activity. This will help us identify and neutralize those who use fake accounts to destabilize the party. They are doing all this only to protect their party. And protecting their party, it simply means these guys, they are doing all this only to protect President Emerson Mnangagwa. That's it. Akona kana mumwe because ivo pachavo vanhu vacho vari muZANU-PF vanenge vachingobharurana vachingodzana zvese vachingoti iwe unonyatsorwa hondo, you know, like hondo yekwa Christopher Mutsvangwa na VP Chiwenga iya kungoti vanenge vachingotadza kurespectana zvinhu zvidiki kana kutadza kumhoresana mumafunctions zvimwe zvavanenge vachimboita zviya. Saka these guys, I don't know kuti chii chiri kuitika because ivo pachavo vakufungirana futi mupati yavo kuti maybe these guys vanenge vashanda nawo is the owner of the ghost kana is the owner of the ghost kana kuti ningi ndiye ari kushandisa ningi kuti achingarana a certain ghost account. That's the situation iri papa. But inini zvangu mazivira anditoita social media, I don't think these guys vane capacity yekuwana that technology. Inonzi technology vasingakwanisa kutaura kuti chii because mazira ndozviita in terms of social media, those guys vachiri kumashure. But let's watch the space tinomboona kuti zvichasvika kupi. But inini what I know vakajara kunyebera vanhu kudhara vaya vekuti vanongasingazive zviri kuitika but saka toda kutsvaga maghost account. But let's watch the space tizoona kuti zvinosvikira kupi nyaya iyoyo. Ndiri ipapo muri yeZimbabwe ndabva ndasangana nenyaya yaBlessed Mhlanga, journalist wekuHeart and Soul, wekubudisa mavideos aya ekwaBlessed Geza akuzongosungwa zvisinganzwisike. So panapa nyaya iripo yakamira kadai so parikunzi the bail hearing of Zimbabwean journalist Blessed Mhlanga, who is being held as a political prisoner in Zimbabwe. He is set for Monday 10 March at 9 a.m. at the Harare High Court before Justice Gibson Mandaza. Mhlanga was arrested after interviewed Jealous Mawawire on his television show on Heart and Soul News, where he exposed the plan to steal the public-owned post office savings bank. Mawawire put out a letter signed by President Emerson Mnangagwa on the show, which was directed to Zimbabwe's Attorney General Virginia Mabiza. You see, nyaya dzacho manje dzakuoneka because this guys journalist anenge achita basa rake. Journalist chake kukubvunza warati wauya iwe uri kuti chi ndikuti inini ndingakuzodai akadai saka zvobva zvazoita sei achibvunza sa journalist.
but kuZimbabwe it's a different country. It seems like zvakungosungisa futi kutobudisa nyaya ikoko kwacho kwanenge akatoitawo ikoko even kana nyaya dzana blessed geza dzedzana saka ukatoona vasvika pakudai so zvinenge zvatorwadza ndo mazira ndinozviita inenge ichiitika pane varume avo. Ndisingapedze nguva pane nyaya yaMike Chimombe panapa iri kubuda panapa pari kunzi Mike Chimombe bail appeal rejected by Supreme Court. Businessman Mike Chimombe, who has been in prison remand since June 2024, he has suffered another legal blow after the Supreme Court upheld a decision to deny him bail, effectively prolonging his detention. Given the drawn-out nature of Chimombe's bail application process, he could spend at least a year in pre-conviction detention, with his 1-year mark approaching in June 2025. Zviri kutonetsawo futi kwana Mike Chimombe ikoko vanhu vese vakasungwa in the name of kungotadza kunzwanana neZANU-PF. Zvabva zvatoenda zvakadaro vachilikisa maaudio zvaingotaurwa zvakawanda zvakaitika zvakawanda panyaya yacho. I think tese takungoziva nyaya yana Mike Chimombe vakasungirwa, but vachirimo mukati zvichirongonetsa. Asi nyaya yacho yese chandirongoziva chekuti tikada kuzonodiga deep kutsvaga the root kuti Blessed Mhlanga kusungwa kwaitwa akasungirwani ine kwechino director chinodzosa nyaya yacho. Ko uyu Mike Chimombe akazosungwa akazosungirwana akagara rimomo ine kwecha director inodzosa nyaya yacho. Job Scala akambosungwa akasungirwa mahara akagara mukati nyaya yacho akasungirwani ine kwainodzokera futi nyaya iyo ichino director. But so we will talk about it amadzadiwa. Pane nyaya imwe iri kubudiswa nava that young man uyu Chaton Wende vakomana vekurambira kuparliament amene kuti inzara here kana kuti ichi I don't know kuti even chichi kuitika, but this time around anyatsouya these guys vanotara yasvika nguva yekuti vanenge kutanga kutaura nice things about Advocate Nelson Chamisa. I don't know why. I don't know kuti chii iye ndiye atoziva mareasons ake kana kuti akuchinyatsoona kuti inini kuti ndidzoke kuvanhu ndofanira kutanga ndaudza vanhu kuti inini naChamisa takatangotamba tese since 1996 bla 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 vachitaura zvanonga achitaura. So uende panapa ari kutaura nyaya yachiri kuadresa nyaya yematrucks yaye kunzi Chamisa ngapo matrucks ake achideliver zvinhu achitakura zvinhu kuGushungwe Daily chichi ari kuti nyaya iyo ndeyekunyeba ndo nyaya iri kubuda ari kutaura panapa because ari kuti as the debate range over recent articles on President Nelson Chamisa, I'm forced to address yet another tired, baseless lie that Chamisa and I were contracted by the late Robert Mugabe to transport Gushungwe Dairies product. This is fake news and I debunked it back in 2018 since it belonged dragged up again. Let me set the record straight. I have been close to President Chamisa since 1996 and I can say with absolute certainty he was never owned a logistics or transport business nor a single truck. This may started during our 2014 MDC Congress, cooked up by desperate opponents challenging his leadership. These unsophisticated haters even printed fake receipt books under the Twisdale Logistics, a laughable blunder since my company was Twisdale Logistics and they couldn't have even spelled it right. The whole thing was a joke exposed as a clumsy job by someone with zero credibility. Let's think this through. Mugabe was friends with people who owned Southern Africa's biggest haulage companies called Sabot and another one called Wheels of Africa, commanding over 1,000 trucks combined. Why would he turn on Twisdale Logistics, a small outfit with 10 car trucks, not even milk trucks? And how does Chamisa get robbed in when he was neither a director nor owner? It's absurd on its face. I'm worried this nonsense is being recycled now to mud the waters. The truth is clear. This was and remains a fabricated smear. Saka nyaya iri papa yekungonzoni zvakatangira kuMDC kwavaida kuti wana unongoziva vanhu vanoenda kuwana kuti alright tomuita seChamisa kuti titese timudonedze down ndipo pakatanga ngobudisa tunyaya twacho tungoti politics twakatotangirawo kuMDC ikoko tovaitaura. That's wende ndozvo zvaari kutaura. Ini muri Zimbabwe inini munoziva kuti I am the nyaya metician. Changu chete kungorova nyaya nditova ndichingokonesa nyaya iri panapa zvekuzojanja munozoonawo kwairi. But inini ndatotaurawo reason yandiri kuona kuti wende aramba achibudisa nyaya, but I think it's not necessary kuti tinge tichitateki nekuti tinozoti aiwa saka wazoti kudai wazotaurira izvozvo tanga toda kumataka. Indangoonao zviri important kuti
changu chete ndinguva nenyaya ndichikuzivisai. Kana uchingasvika pana pari first time yako pana Coolent TV, zvakakosha kugara wasubscribe wojoina this amazing family patinokupa nyaya dzinopisa dzese dzinenge dzichiitika. So zvakakosha kuti ujoine this family. Zviri zvamanje manje handizongokusiyei makadaro. Dakusiyai muchiteerera something mozondiudzawo kana muchinge mune something to say. Nhamba dzinenge dzichishowa pascreen ndo basa radzo, munongosenda direct kuWhatsApp. Ndobva mwanzwa ndichizoya chezviplaya pachannel yenyu. Coolent TV motingateerera anachina masa. Unoziva Mahure akaona chikomba chinomapa mari anogona kuda chikomba chichari 100. Mahure riri hure 1 kuti varume vese ndevangu. Ndo zvakafanana nachina masa. Mahure vanhu vasina future nevamwe vanhu, vanhu vasingarangarire vamwe vanhu. Ini chinhu chinonzi ZANU-PF, chero hama yangu ndikaiona yakapfeka t-shirt yeZANU-PF, ndinorwadzikana kubatikana sati munhu uyu mupfungwa dzake kana muurozvi bwake uchiri right here, nekuti future yedu itingade tiri kumusha kumabasa tichikura. Harare yawaiti nyange ukandotsvaga basa ukanzwa zhara unoenda paLobels, paiva nevanoti mabreakage, maitodya chingwa chiya ukaguta ukamwa mvura ukapfuurira nerwendo rwako uchimaketa mumaindastiri mubasa uchiwanapo neapapo. Asi ZANU-PF yakapukuta zvose mukasara musina chinhu. Izvi munhu unoona achikwa pamberi neZANU-PF unogona kutenga bhurugwa rekupfeka romukadzi. Mukadzi unoswera chirimo chiya kuchipisa akapfeka parashuti, magaro kuita semanhanga akavharirwa mujeka achiri kupisa kusina ziya. Asi ndo paunoona munhu achiswera achiti kwai pamberi neZANU-PF. Zvimwe zvoda kusunura mani. Ngataura vana china masa. Chokutanga anofanira kuziva dzinza rake chairo chairo, ndokuti tizoteerera zvinotaura vanhu vakaita sana china masa. Hatimbovaisi mupfungwa isi, kunotoona china masa vanawo pamuchinguri. Taiva navo vanhu vaidhuma vakapara ngozi vari muZANU-PF. Vana chinotimba vakauraya munhu kudharo wenuko, akanetsa ZANU-PF ikazobvisa ngombe 27 dzokuripa munhu kudharo wenuko. Mochari chimuka yakazara ropa, munhu achimuka akagara pasi akafa. Izvezvi ZANU-PF ine vamwe vanhu vakatora ngozi dziri kunetsa, kwete vekutambazvo. Vamwe hatitodi kutaura nemazita pabhondorofi apo, asi vanhu vavo zvavangosungwa kwakupiwa ma9 years vamwe ma14 years, asi vakatouraya munhu. Toziva kuti maoko emunhu akatsvuka ropa. Saka maoko anawo pamuchinguri, maoko ane ropa akangofanana nemukadzi unobvisa mimba, ndo mwoyo nana opamuchinguri. Kana achina masa ava makozho akarindira mafufu, kana uchifara kuti vageza vadzingwa muZANU-PF, zvoita sekuti ZANU-PF iheaven kana kuti kudenga kwakaendwa nana Eria nenyama. ZANU-PF yekuti chero kafa anongofusirwa. Vanhu vangani kwe ZANU-PF vanongofa kumamisha vachingofusirwa. Vamwe vacho tichitotambura kuti tovaviga sei. Vana hunzvi zvimukova zvanamai zvakatozondopazwa kuti makofini apinde mumba, asi munhu wainzi Dr. Hunzvi. Saka vanhu vasina future, vane muono wehuku, vanhu vakaita seivavo. Saka haina ndimbo zvinetsini kuti kwanzi ndatambudzwa nana china masa, vanhu vanongoshandiswa. Ndingambozvifunga izvozvo. Vana Jacob Mafume, vana Tendai Biti, ndokutoti kwai tine vanhu munyika, vana Douglas Monzora, tototi kwai tine vanhu vana Kupe Karinyore, tototi kwanzi tine vanhu kunyanya ma-MP. Varume regai ndikuudzei, takakutsamwirai varumemi. Ende chandoda kukuudzai, garai makaziva kuti career yepolitics yenyu the end of story. Tikukwedera ka
uchaona kuti pamugere pachapedzisira pakuvava kunge munhu wagarira dhorofiya rino uriri risati rapukutwa uriri. Zvakafanana nepagere Mnangagwapo pagara dhorofiya maombera nguva yakwana mari yamakababa imi yakawanda zvimwe zvokuti unonyatsoona kuti munyika takaisa guma iwe uri guma iwe mudhara because madira unoita mari iwewe. Chondinakidza unoda kuti mashopu atengese nebunonzi chizigi, iwewe papei yako hapana kana zigi. Iwe Mnangagwa papei yako chacho hapana kana zigi. Fuel inotengeswa nema-US yako iwe unoramba zigi magaraji ako. Unodi kugamuchira zimari rako rakadhakwa zizigi iroro kana iwe uchimanikidza ezvino vana oke apera kuvhara. Dzangani vana oke dzavhara kumusha, mashopu mahombe avhara, makambani mahombe avhara. Takusara nemaspaza shop. But unotonyatsoona kuti baba hamusi baba imi. Pane chamunongoshota blazi. Because blazi harisi zita rokurespekta munhu kwako wachinzi blazi zvangana kuti gudo ndo blazi. Indakazviona kuti ukaona munhu akuunduka vhudzi musoro mune pfungwa dzatounduka. Shandisa masiya iwo masiteni kundoponda vanhu kudzvinya vanhu. Hamuguti varume musateura ropa iyi. Kana Mwari vanotsamwa nazvo. Vanotsamwa. ZANU-PF yakabata pakwana geza chero akabuda muZANU-PF. Even akataura kuti I'm done neZANU-PF. Hapana chatinombotya isu. Kana munhu asingachadi achadika kuti muwe pachigaro naye baba imi. Komoda kurambira po ndichamai venyu. Taimusha.